Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Ndamira pamberi Mambo Mutasa. Zvese sendeze chokwadi. Ndezvo chokwadi. Muchibatwa nemhosva. Kama change batwa nemhosva. Marari mbatsiro. Pamusoro dari raMambo Mutasa. Yes. Tadzoka zvakataka pana pamusi wa 2 December. Mukatipa mubatsiri wamakatipa 8,000 tibatsire kumba. Mukatendai munobatana semhuri. For sure takaenda kumba. Tikanga takuronga kuti tigadzire kuti titi unse mai vati manga matipa kuti atibatsire. Anditika tiri mukati mekuronga da soka takasvika pakunorwara hanzvadzi yedu. Ndobva tatombosiya zvese pakuitanga kuita zvourwere wakanga wapo. Urwere shuwa wakadzama. Wadzama urwere takasvika pakunodini pakunosheka. Wakasheka musi wa 14. Washeka musi wa 14. Ndo panda ini ndakanga ndisipo ndakanga ndiri kumba. Saka takazotaitswa kuti tete vashaya. Kusva takazouyawo. Ndakasvika mumusha. Ndo patakasvika ndakaona takasvika vakomana vese varimo. Vakomana vese varimo. Ndo pandakabva kuti mukoma aripi? Ndibvunza mukoma wangu apo. Ndiye mukoma mukuru. Ini ndiri mwana kwababa munini. Ndakangopiwa kunzi muri unosvika kuti ndiona muri. Right. For sure zvikanzi ati maudze zvikanzi audzwa mukoma ngata zvakanaka takamira kwakuona kuti nguva yadini yafamba munhu akanga ashaka kuma 8 ndobva tamira kusvika kuma 11 mukoma wasipo asi vari padhuze zvokuti ndofunga about 4 meters kubva pamba ipopa 400 meters 400 meters. Saka paya takangoronga tikati no isusu kuti tipiwa na sekuru zvirango mukoma pasina hazviti. Saka ndobva tati no ngatiende kupi kumba kuna mukoma titizo kuti anzwa ere kuti tete washaya. Ndo patakasumuka nevakomana tanga tiri 4 umwe iri ini nomwe mukomana nemuningina uyu nomwe muningina asipoba takasvika foshwa vakatorara havo. Tikati tanuka pepe baba ndobva wamuka. Tikati mukoma toda kuziva kuti tizoti nhamo mainzwa ere kuti mukoma dindi kuti tete ashaya. Haana kutipindura zvinhu zvatakanasa kunzwa. Ndo pakazoti zvakanaka nematambudziko. Zvakanaka. Takamira ndofuwa about 30 kana kuti 45 minutes. Takamira tikati tizwe pamwe ichi and action yachiri yashataura. Ndobva kuti hapana. Ngatisunge tidzoke ndobva tasoka ndokudzoka kupi kunhamo. Tasvika kunhamo wabanze vese vakanga varipo vanhu vakanga vapo. Saka ndobva taona kuti isu timire nokuti iwo havapo hazviiti. Ndobva takavangoronga ndokusoma na sekuru kwakuenda kunosuma kupi kwasabhuku ndoti adini tasvika nedambudziko. Zveshuwa ndakati mamuningina uyu kuti iwo zina kusoma chi kwasabhuku since takanga tiri 2 ini nemukomana uyu vanhu vakuru vakanga varipo uye since anga asina kuuya tikati tochanga nyaya dzebhokisi dzekuti tisolve kuti munhu adini tione kuti tichera munhu ichi mangwana. For sure inini ndakamuka kuma 3 o'clock. Ndamuka kuma 3 ndauda kuti tere kutora mwana kutenda naye kuchikoro nekuronga nyaya dzebhokisi. Ndo pandakamuka makuseni. Ndamuka makuseni ndakafunda ndo pandakaona pamba pawo pamukoma paine moto wanga uripo panzi uchitendera paichi yepamba. Ndikamutsa vakomana muri kuzviona kumana zviri kuitika zikanzi swati ichi tazvionawo. Saka darozvo ndakamuka inini ndobva ndaenda kunotora mwana kuti tironge nyaya dzebhokisi. Ndasenda pa mukomana wemari ichi ichienda kwasabhuku kunosuma sabhuku. Zvadarozvo ndakatora mwana ndakwenda tamunzira tikati tichiudza hama dzese kuti ndo dambudziko radini raitika mumusha. Ndo pandakatora foni yangu inini ndo ndafona tete vari apawo. Ndafona tete ava ndava foni ndikati tete murizwa kuti tete mwana wamainini maijeni vashayika. Zvikanzi ho ndikati zvikanzi handikoere kuya kwakanzi kuya kuti wanamboma kana kwafiwa musasvikeba. Ndikati wanamboma vapi? Zvikanzi makanoere ichi kwanzadzi kuti ndo kwakanzi kuya kuenda namboma kana kwafiwa musadini musasvikeba.
kati aina sipanzisa zvakanaka bepapo ka saka vadaro soka havana kuzoti vari vechi vatirani neni bai nandika ndovhara ini ndovhara kukata foni yawo pepepa ndobva taenda kwatakaenda ndosvika ndododini ndokaisa bhokisi tangogadzirisa ndo patakazofoniwa futi ndiri kuwatsomba zvikanzi kumba hakuna chiri kufamba seiko inga kune vanhu wani zvikanzi mukoma atabva kwasabhuku hanzi go ahead nechi nasabhuku asi mukoma waramba kudini kuita zvakadini zvatawa nasabhuku chirudzivai ndo patakazoti svika pazvika zvikanzi nemuninga zvikanzi aiwa imi mukoma chidini chidzoka ikumba munoona chiri kuitika kumba ndo pandakadzoka kumba niki for sure ndo patakasvika nasekuru watopo vanasekuru watanga kudini kutanga kupota kuti imi kugeme makomana mama mesi tikati inga mukoma anga aripo wani zvikanzi anga ari kuramba zvese adini waramba chirudziwai zvikanzi ndo zvadini zvaitika alright hana kuya kunhamo pekuchi kubva nawo kubva niki naichi nepo dzatakamufunedzeka kusvika mangwana hana kusvika pachi panhamo isu tasuma kuenda kudini kunochigadzira box ndo pakasaizodini eizouya asi pakazosvika nguwai right tiripo tatagara ini ndakazodzoka ndobva ndasvika vanasekuru vaisi vadini vatomira nguva yapera saka sofa hapana kana nenyaya iyo yombo hapatorina asi komuzwa kuti bhodhi rikwana asi ndikati inga baba varipo wani inga mukoma aripo wani zvikanzi zvese wadini waramba fosva takaita tikakaita zvinhu zvedu zvakafamba nemune zvakanaka zvafamba nemune zvakanaka ndengite takachengeta munhu tapedza kuchengeta munhu ndo patakati takakumbira kuna sabhuku mazuva zvaakufunisa zvekuti kuti tikanga tachengeta munhu tozodaidza futi kuti uye tidini takazokohwa futi nhumbi zvinoisa tanga tiri kumba kuti vatadini vatangobva kumakwati ane kudini kunochengeta munhu kunochiparadza nhumbi ndo sabhukati yawachi zvakanaka ndakutoenda hangu ndiri nyani nasabhuku ndobvaenda taenda kupi chiparadza nhumbi tasvika kunoparadza nhumbi takasvika shuwa tagara pakuparadza nhumbi pakanzi vana tete so vana tete vakatanga kakavadzana vakazongobatwa kuti tete akabatwa ndobvamira kuda kuti adini vapaze nhumbi atonzi iwewe hausi mwana mudiki bai iwe ukuramba kuti chii kuparadza nhumbi dzemusikana haasi tete wenyu here mimi payapa ndobva azomira payapa ndoparadza nhumbi tiri pakati pekuparadza nhumbi mukadzi wake iye mukumbichi iye komukoma iyeyo akadosumwa akaita mucho wekuti kuita zvezvikaita magondo zvezvezvezve kwasvika kunhonga hembe asi ari kurwara angasai kodi komona kufa kwakaita havana kumkubichi kubvira vadini vamborera ipapo kusvikira tapedza kunochengeta munhu hana kudini kunorera ipapo saka zvinhu zvapera hazvo takagara tapedza kuchengeta tapedza kuparadza nhumbi tapedza kuparadza nhumbi ndo pakazoti vakomana vaning'ina pakati mukoma imi mndema makasiwa kunzi mimi mutione handitika right zvinhu zviri kuitika muri kuzviona sei mumusha izvo tikati maona sei vakomana ndo pakati inini kwesu kuti tiparadzane zvinhu zvakadai sokawo azomira zvakanaka pa takabva kwamapo musuno mamba akati endai munodini muita chiro chimwe mugadzira muwekachi zvite zvakanaka tabva kunoko hapana 2 weeks ba vakaunza futi vanhu vana mpomacho iwawo mumusha vari wega asi makati mimi kana maenda hapana chichaitwa mumusha ba putsa dangu usingazivi kana kuti putsa radadasabu usingazivi asi vakaunza vakaita zvinhu zvavo zvezvo handirika wapedza kudarozvo ndopavakadzi ndokomana ngatitume mufana aende kunomudaidza auye panapa tigarisane tigare tionesane namukoma kuti mukoma ambone pfungwa dzipi nezvaitika panapa kufa kwemunhu shosho munhu angararama apa baba isu tidapava nenobanze zvingaita here shuwa takatuma uyu munin'ina uyu enda unodaidza inodaidza komukoma takatotara vanasekuru vakati inga varimo vakati zvakanaka kana mune pfungwa dzoda kuonesana dzakanaka sereki imi mende momudaidze shuwa muonesane muputse mapundu enyu zvakanaka munin'ina akaenda asvika zvikanzi handisi kuuyako akadzoka akati handisi kuuyako seiko
kanzi angori kwachi kwenda kuyako beko ndio patakagara futi vakubana vati no isu kuti zvakadaisokawo zvinhu zviri kutirwadza chete abva kushaika iko zvezvi apa tinoziva kuti masuku ekunzi hanzi kwandiwa namboma musasvike ba ndiko kwafika imi mukona sei koma idzi haisi mikwere yakadini komushai saka isusu ngatidini ngationa namukoma tikazoti ane chokadi zvakamira sei ndio pakati nevakomana ngatiendeko fosva takasumuka inini nemuningina uyu kwasipo ba takasvika shova vakagara vari pamba pavo tikati uyu mune ndakataka kuabvunza mukoma zvatatuma munhu mukomana haana kusvika ndikati mukomana wasvika asi ndati handisi kuyako ngei kwangupindira mari reason akapewa kungopindura asi takaona kuti imana dzoda kuti tisunge tiende tikati aiwazve mukoma isu tiri kudai kupi kumba uko tionesana kuti chamana dzangosvika panhamo tete ashayika inga kunonzi makudo anongwira panhingiwani panhingiriwani pakudya asi pamatambudziko anenge ari pamwe chete saka ndio pakazosvika kuti aiwa vakasvika patembonyarara vanyarara vadarosoka ndopachingotaura kusvika ndoari inaya wakumanda ati handisi kuyako kumbe kokuba ngei kanzi akikuenda kuyako beko ndo pakazoti svika pazoti nox kana mafunga zvona kuti muntoni ikokako imimi mosunga muenda kwasabhuku manda kwasatoenda kudini kunochita nyaya dzenyu kwasabhuku titienda kutoita nyaya kwasabhuku pari pamba pedu papashuva isusu zvikozere zvezvo zvikanzi ndio nyaya ichi yataura zvikanzi nemukopana uyu zvakanaka mukoma ngatisunge tidini tiende zvinezvi ndobva futi saka taramba kwatira zviri kutaura kuti chikwe saka ndobva tadzoka edu tikati varume ngatidzoke tiri kukupa nyanza nebhaketi ngatidzoke kupi kumba ndopatadzoka kumba ndio pakavapati vakomana no vakomana isusu nyaya iyi kuti tisei yakadai sokawo yashata foni patafona mazwa zvadini zvataurwa saka kuti takatiziya hazviti tiri mudunhu mbechanani rasabhuku ngatide kuna sabhuku ndo patakakwira kuna sabhuku tasvika kuna sabhuku ndo vatamupira nyaya sabhuku ndo pakapfira uda kuidini udakumboona nyaya zvikanzi nyaya nditi ichi makabva kwamambofichichi komusuno mukanzi kudii sofa iyi nyaya yekuti ini ndipedze ndadeka panapaka hanchaipedze ndirideka panapa nokuti nyaya yashata bhodzi yane mhiko mukati zvakafi kupi kuna mambo modini monomutera kuti ndio zvapo ngoti nyaya yadini yashata ndio masopa ayachangana Damira pamberi pedera mambo mutasa. Damira padare padare ramambo mutasa. Yeso sayanda zvechokwadi. Yeso zvinchataura zvechokwadi. Machabatwa nemwazvo. Ndikanya panchabatwa nemwazvo. Mwari atibatsirawo. Mwari wandibatsirawo. Pamusoro echangamire. Handina hangu manzwa akawanda ekutaura panhau dzese dzataurwa pano. Ndichangotaura muchidimbu because zvimwe zvachona hazvitonzwisisiki. Zvisinei tiri kutangira panhamo yakaitika. Shuwa nhamo yakaitika tange takabva panapa padare musi wa2 mukatitsvagira mai vamakatitsvagira vaya pakataurwa zvakataurwa kuti tiite mhuri imwe chete tinogadzirisa kumusha uko. Tikazoonana tikagara pa tikati tozvifambisa sei kuti mari dzachona dzivepo semari dzakanga dzataurwa kuti dzaivapo dzaidiwa. Since tine madivision ari maviri mhuri nemhuri
Karota mari dziri kudiwa idzidzi saka motitsvaga achabata mari kudivi kwenyu. Tichatsvagawo munhu achabata mari kudivi kwenyu. Ndobva takalkuleta mari. Rimwe timu rangu rakati ayo hatisiri kutsvaga kuti mari batwe uku kana uku. Asi kuti imimi mukoma imimi ndiye muchatobata mari idzodzo. Maona zvaita here? Zvikanzi ayo ndiko kuti zvitorakidza kuti zvinotoita. Kana zviro zvomada no problem ndinobata. Ndobva madheti api vakataura madheti vakadecide kuti mari dzinokwanisa kunge dzichiuya. Inini vanhu vandaifambawo navo takataura tikatenderana izvozvo. Tasvika kumba handina kuona mari yakauya. Asi kuti kudivi kwangu inini kune vakomana 2 vakatombounza mari idzodzo pamadeadline akanga ataurwa. Ivo kuti ndidzo kuti kana kuti taapapi kana kuti zvadai handina simba zvene mamiriro akakaita zvino kuti ndivabvunze kuti maapapi kana kuti mazodii. Simba rachona ndakarishayiwa. Kusvikira vakomana vazobvunzazve kuti koimi madheti achona zvaanenge asvika vatakataurirwa pasina zviri kufamba. Tine zviri kutinetsa. Kana zvisiri kuita tipe zvedu mari dzedu titoita zvatoda kuita. Ndakamboti mbomirai. Vakambomira kusvikira ndatoona kuti hapana chinhu chiri kufamba. Ndakavadzorera mari dzavo. Kusvikira ipapo ndo pakazotangawo kuita urwere. Ndaingonzwawo kuti kune urwere uri kuitika. Maererano nepamakati mumenda yatinowirirana hapana kuwirirana kwakavapo ba. Mabvire nemawirire takaita padairi panapa hapana chinhu chakachinja ba changamire. Because wanakanjanda madzoka pano kasingaperi. Zvinotonyadza. Nenyaya yekuti kwananda kuti every time ndine dari pano wanakanjanda mutore nemwe nyaya inototanga futi isiri yeni zuro inotanga. It means kuti mune dambudziko hamusida kuteerera. Pakati penyu pano vanhu vasingateereri. Ende pakati penyu pano vanhu vasiri kuda kuti zvinhu zvigadzirike zvakanaka. Kuzwa kwandaita zvekuti pafatete you were not there. But ndimi baba. Awano kuteerai wana wadiki wano kuteerai. Koma tauya. Sign of respect. But imimi you don't reciprocate. Hamuzoreri respect yamuri kupiwa newaning'ina. Chengetai mari yeprogramu yatakaronga semhuri. Andizvo. Vanoti aiwa muonesa muchengeti mukoma chengetai mari. Meaning kuti vafana vari kukuisai pachigaro chani chenyu chaicho chamunofanira kunge muri muinacho. Saka pari kuita dambudziko ndo pari kundinetsa kuti dambudziko riri kuzobva papi pekuti makunzi kuseri kwana mboma wandakunzwa. Wana mboma ndi wanani futi vasingazikani nemhuri. Isu takati kana mabva panapa endai munoronge chinhu semhuri imwe chete. Mukava panapa mukati aiwa pekutanga apa tisuka kwanisa because mari yacho yakatidini yakawanda. Andizvo. Tikati wamwa futi awo. Andizvi. Endai futi. Andizvi. Still matadza futi. Iyo zvinyange tikakupa iwe mahara. Asingadi kana mari mundiro. Muchaya pana moto kuti pana wakati atiendi. Ngekuti ndezve mahara. Izvozvo zviri kundipa sign yekurakidza kuti pakati penyu pane mhondi. Ndati kuita kwenyu kuri kundirakidza kuti pakati penyu apa pane nyanya dziripo kana kuti pane nyanya iripo isiri kuda kuti zvinhu zvifambe. Pane munhu ari kutya kubatwa kuti tikaenda pakati zvinhu zvatiri kutaita zvinobatwa. That's why muri kuramba muri kunzvengana. Muri kuramba muri kunzvengana sei? Munogara mese asi munoramba muri kunzvengana. Chinhu chakaita serufu. Motadza kubatana parufu. Rufu kokutadza kubatana parufu. Ndo zvinorakidza kuti dambudziko renyu rakakura sei. Asi mimi baba Kanjani Changamire. for sure kwazi kubva pamba penyu kuenda papa ine rufu 400 meters. Izvere. Ndizvozvo chaizvo dzinokwana 400 meters. Right. Ndiani wakanga afa guneka? Hanzvadzi mwana wamainini. Hanzvadzi yenyu.
nditete chokwadi handizvo chakamutadzisa kuti muende parufu rwatete chii regerai nditi hamuna kunipa mukana wekuti nditsanangure asi uyo mamupa mukana wekuti atsanangure zvose zvaida kutsanangura dai manga mandipawo mukana wekuti nditsanangure pamusazobata kuti chandinokumisei ndechekuti matanga kotsanangura zvinhu zvisinei nenyaya iripo nhasi. Matanga kuenda kotsanangura nyaya yemacontributions nechii but handizvo zvataurwa pano nyaya yemacontributions. Nyaya yadambudziko rauya panapa handizvo hari rezvinhu zvatakatendai moronge asi wazvitaurawo nichakamirwa pano ndati idambudziko remunhu uko zvatakatendai moronge handizvo zvatida nhasi. Nhasi pane dambudziko rekuti pakafiwa hamuna kurakidza kuva part of the family. Pakataurwa nyaya dzemari dzamutaura kuti handina kubhadharwa nechinechi handiti that's not part of the issue. Handiti kuti haiziva nyaya iri apa ndekuti vanhu vari kuuya vari kutaura kuti aiwa isusu takadzokai uko mogare pamwe chete semhuri zvinhu zvifambi. Handiti asi zvinhu hazvisi kuita sei ndo pane nyaya yekuti inini mubvunzo wangu uri pekuti sei zvinhu izvi zvisiri kufamba zviri kufira papi. Ndatoona imimi kukutumaika dambudziko ndekuti kukutumai kuti endai muite zvakati hamuiti. It's a waste of time. It's a waste. Isusu taakuchikurongerai isusu imimi chisiyana nezvokuronga. Takakupai mukana wekuronga makatadza kuronga asi chatoda dambudziko rite sei ripere. Saka handiramiri chiita munhu pakoti panapa every month ndinoziva kuti ndingari kuuya every month ndingari kuuya just because of mutadza kuzvironga pachezvenyu muchigadzira zvinhu zvemuchamenyu. Kuita mwana wamaini nemwana wamaikuru kana kuti abarika hisi mhosva. Mukaenda kumarriage act 517 iriko mazuva ano itori pekuti totokwanisa kutonyora kutoti wakadzi wangu ndine 5 yokutanga ndinenge wechituti ndinenge wechingana polygamous inobvumidzwa. Isingabvumidzi chete kuti ita wakadzi wairi kuchata newakadzi wairi 511 but 517 inototaura kuti aiwa inotokubvunza kuti unowangani inhambani wautaura nezvako inhambani. Saka imimi dambudziko renyu muri kurwa dambudziko raana mai. Uyu ndimai kuru, uyu ndimai nini, uyu ndiani, uyu ndiani. Izvozvo hazviite kuti musha ugare zvakadii zvakanaka. Chimbosiyai hondo dzaana mai kusaidi. Kana mai wakarorerwa umwe mukadzi uripo hazvinei nemi wana. Munozwa kana mai akarorerwa mukadzi 6 kumashure kwake nababa haisiri mhosva yenyu wana. Hamurwi shanje dzamai musarwe shanje dzevabereki ndo zvinoita kuti musagare zvakadii zvakanaka. Muri kuseparetana apa. Kana muri kufamba pana vamwe wakaenda kwamboma vamwe hawana kuenda. Wakaenda kwamboma vamwe wawana mai umwe chete vamwe wakasiyiwa. Isu takabva pano tati hakuna mwana wamai nini hakuna mwana wamai kuru. Handizvo here tete famba ichi fambai muri mese. Imimi ndimwe here wefoni wekuzi handiko katakazi ndimboma musaenderi ndimika. Saka mayanga makazoenda kwamboma mamaenda nani vamwe vakazariri sumukai mutauri sei makaenda kwamboma vamwe wasipo sumukai mutauri ndimbogarangu chimbogaraiwo pasi. Inini kuda kutaura pakufamba kwemusha kwamboma hatina kuenda ndiri tegaba. Makaenda nani? Elizabeth Kanjanda. Takatanga pekutanga pakaitwa zvengozi takanga tiinawo ava pakatanga kuuya marumurenzi takanga tiinawo wese avari panapa. Tikaita zvemarumurenzi tese umba yatete igawa kwawaripo. Tikabva tete wakazoshaya wakunzi mangwana waruda kupinzwa mumba mavo tete wabva washaya waibva wabata mukotsanjera tikaita dare nawo apa takati nawo uya akatocontributa mombe akati ndirubvisa mombe pamombe 9 dzazoda kubviswa akati ndinobvisa mombe iya haanozobvisa ba aibva andoti zvenzereketi aibva aenda. Tibva taita zvamboma izvozvo zvakaitwa waripo wese iwawa kunze kweuyu neuyu ndiwangu wasipo tese takatiripo tikaita zvamboma kusvikira pakazouya sabhuku avo wari apa waizouya pakazoita noise yakazoita kuti tisvike kunoku takati nawo waibva wazondobuda futi. Ini ndakuzwa
noise yakonzera kuti musvike kuno inoise yei? Ndiyo yandikuda iyo. Noise takanga takudzorera zvinhu zvamboma. Zvamboma zve auya. Ndati chakakonzeresa noise yazoti musvike kuno nhasi chii? Ndipo ndogaita. Ngeyamboma. Ngeyamboma. Chii chachaitika kuna mboma? Chachaitika kwamboma pakabuda chikwambo chamboma chakataura kuti ndizorere zvinhu zvangu zvakanga zvabatwa mumusha medu. Zvabuda zvaiswa apapo. Vanhu vakaenda kunyanga kwakanga kwatorwa zvinhu ndibaba wakomana ava. Zvadzorerwa wakati zvimwe zvacho tichazoya totorera kumba kwenyu tobva takuchenesai. Waibva wasiya zvawakasiya kwamboma. Waibva wazouya kwamboma wakuya kopedzisa zvinhu zvavo kuti wachitore zvinhu zvavo. Ndo pakazoita noise yakazoitwa ndoana mhaiyo. Wakati hamusviki paumba peduba. Zvinhu zvenyu itirei uko panapa pamusha hatidiba. Hatisi kuzvidaba. Wanamboma wauya. Waunzwa ndiani? Mirai. Ndati wanamboma wauya waunzwa ndiani? Takataunza sefamily. Family yese. Ndipo taunzwa ipapo. Tatiri tese. Iye uyu mukomana anga aripo kunze kweuyo neuyu basi. Mauya namboma. Mboma wasvika. Akazoti mboma uchapinda mumusha ndiani? Ndisu. Ndiwe iwawa. Imimi sei makazoti mboma hapindi mumusha, imimi kunyanga mamuriko kuya kwana mboma mamudaidza mese. Sei makazoti asvika pamusha moti hachapindi mumusha? Indurai baba. Isusu takasvika pauzoti isusu mboma achangude pamusha muno mandirika vakomana bwezi vakomana ava vakomana ava ndivo vakomana varizwe pamusha papandiko ava ndivandirika. Saka takaona kuti tiri kushandiswa ndimboma nokuti mboma akawanza zvinhikiriri takaona kuti zvinhu zvakuitika zvika asi zvinhu zviri straight ba vatama tisati akatika. Nyaya yangu iri pekuti hamungatani kuona kuti zvinhu hazvisi straight nekuti mboma waya kotora zviro zvake zvekupedzisira mumusha. Handizvo ko zvimwezvo makambonosiya kunyanga makanozvisiya tanga titori pamwe chireba nawa. Aiwa izwai takaramba isusu ndinoda kuzwa muri tutete nemuti unyepa ndiani. Imimi natete muti uzwa kuti kunyepa ndiani. Zvinhu zvakabatwa uyu aripo. Mboma pamakaenda kupi kunyanga tete makaenda here nemurumo? Murume wakaramba uyu. Murume wakadini? Wakaramba. Makaenda nani? Kwakaenda uyu neuyu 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 ndiwo wakavaenda nezvinhu. Ndiwo wakaenda nezvinhu? Wakaenda nezviro zvinyi? Vakapabatwa matende mairi nebakatwa nejira ndiwo rakabatwa tiri tese. Mirai zvakanga zvabatwa mumba mani? Zvanga zviinani? Zvakabatwapo simple question. Sango. Zvakabatwa zviinani? Zvakatorerwa kurwizi. Zvakatorwa kurwizi? Saka kana zviri kurwizi makazoziya sei kuti ngezvei? Zvakabuda zvikataura zvikatsvagwa newakanga auya kotibatsira. Ndiye wakateera zvinhu izvozvo kusvikira akuda nazvo. Ndiani akanga akubatsirai? Wakanga atibatsira ndichikaka ndichikaka. Ndiani? Chikaka namutsetse. Chikaka namutsetse. Ndiwo wakanotora zviri kurwizi. Wobva wazi zviri kurwizi hazvina kukwana, pane zvimwe zviri kumba, ndizvo? Aiwa, zvamusondipindura. Ndati mutsetse nachikaka wakakuta zvawakaita ndobva wati zviro zviri kurwizi, handizvo? Ndobva maenda kurwizi, ndobva maenda kotora zviro zviri kupi kurwizi, kubva mazvoendesa kwamboma kunyanga, handizvo? Masvika nyanga mboma ndobva ati hazvina kukwana, ndizvo? Saka izvo makazoenda mboma muda kotora mumusha ndezvipi?
Mboma haana kuuya ari kuya kotora zvinhu mumushaba. Wakauya ari kuya kotora zvinhu zvake, wakataura kuti baba weawa wakatouya koromba zvinhu zvake muna. Ndopa ndoda kuzwa ndopa mamunhu wataka ipapo. Muna 6 days. Ndopa muda kuwataka ipapo. Ndopa ndoda kuzwa ipapo kuti pakauya Mboma kuti awazorambe chakakonzera kuti awarambe kuti Mboma asvika kumba kwawo. Chii ndo chamaa kutaura manje. Kuti munhu akanga aenda koromba kwa Mboma handi baba uyu ndi baba uyu. Saka zvinhu zvazvida kotorwa ndi Mboma, zvinhu zvazviri kobuda mumbama uyo zvababa wani wake zvisiri zveawa baba. Saka imi maida kupinda mushame uyu mumbame uyu neuyu sei iyo zvinhu zvacho zviri kumba kweuyo muri kuziva kuti zvimbo ndezvababa uyu. Hakuna wakaenda kumusha kweuyo ba. Hakuna wakaenda bamumu. Mirai tete rambai makamira. Sumukai. Pamusoro wadai. Right. Inini ndini mudzimai wemurume wangu. Ndiri kukumbira kuti mungangondipawo mukana bichana nekuti iwo wadzoka mumazuva. Kwete zuva rese. Toda kuzwa kuti vanhu pavakauya wakapinda kumusha kwemurume wenyu here kusiri kwawo apo. Hunde wakauya nevanhu wavo. Wozi vanhu vakambokutanga chaiko zvakatanga tiri kuti vanga vari kuda kugadzira ngozi yatete. Ndinofunga dare makamborizwa baba. Zvibva zvapfuura. Waibva tazoona isusu edu bva tadini tibva tafundikira mazviri handiti nekunga tiri kuona zvisi kufamba zvakanaka. Waifamba wega mun'anga dzacho wozouya wotipa masoko wadzoka. Ndautaura chokwadi chaizodaidzwa kumba kwavo ava kopiwa masoko handitika. Saka zvadaro zvozvo wakauya zveshiwana Mboma pamba pavo avo wakabva watidaidza tikaenda ikoko wakati murume wangu uyu baba weawa pawakashayika wakadaidza ava wachiti ini ndine madzimai angu 6 zvandine madzimai 6 ndine 2 wasina wana wewakomana. Saka inini iwewe mwanangu wababa nini ndakukusira madzimai angu 2 aya asina wana wewakomana kuzoitira umangwana wana wavo wanoonawo kwekusvikira. Wasvika kwauri wachikupa maproblemu uchaenda kuna mukoma uchaenda nekune waningi nawo mogadzisa dambudziko rinenge rauya nechi newana. Saka ava ndabva vati madini mataurira mukoma baba kuti aziwe musati mashaya baba ari kurwara. Baba akazvirambira pache zvake kuti iri wiri rangu harina basa nekuti ndiri kuda dare pazvandopfura zvakadaro. Saka ava mafambiro awaiita baba waifamba uyu akapumwa kuzi iwewe wakasirwa hurombwa ndi baba wangu kukudaidza kwaakaita akabva akupa chinyi hurombwa hwanga ainawo. Saka wakauya nana Mboma ibva wapinda mubaba iginya. Chandabata ndechekuti baba wemurume nababa wemurume asi umwe chete. Mukoma nemunhu. Asi baba mukuru paakafa akanosiyira mabhebhi kumwana wababa munini. Ndona mai. Asi kuchipostori hamutori here mabhebhi kana muri mukomana mukuru hautori here wakadzi wadiki wababa. Ndati mutemo hautori here. Tinoda kutsvaga kune nyaya. Tinoda kutsvaga kune nyaya. Tinoda kutsvaga kune nyaya. Kuziva kwandoita chipostori. Mukomana mukuru ari uko anokwanisa kuti baba akafa aine tusikana tushesha turiko kwana mai nini anobvumidzwa kubvura. Anobvumidzwa kudya bota uko. Andizvo. Saka chimwe chiripo futi apa inyaya yekuti machongwe mairi anga akachaimira plate imwe chete yeporiji. Saka poriji razotorwa noumwe razi raenda uko umwe wakaenda kogumbuka. Idzi mwe nyaya dziri dzakuuya idzi dzakuzoita top up musoro pechi nyaya yakatangira panhaka. Nyaya yakatangira panhaka ndo pakatangira nyaya because wotaka kuzoenda iri kweso kuti tete uri kutaura ka kuti baba uyu anga akaromba kwaakaromba akanoromba kwa Mboma andizvo. Saka Mboma angakuya kotora zviro zvake zvanga akarombesa baba uyu. Asi dambudziko rauya pekuti uyu pauya naMboma kuti anotore zvinhu zvake haana kuenda kumba kwake bako wakaenda kumba kwemuning'ina. Ndo vakafamba mudzimba dzese. Aiwa izwai mubvunzo wangu. Mubvunzo wangu uri pekuti aienda kudzimba dzevamwe wedze sei iye akarombesa munhu wake. That's why the problem is. Ko aizouya Mboma akuenda kotsvagei kumba kwababa munini wasina kurombesa unless yanga kuti akarombesa musha wese.
kana angaudza ana kurombesa musha tete ndoda tete medai ndoda tete munhu uyu akanga